Makadi zvenyu muri Zimbabwe, zita rangu ndinoitwa Frank Wesere, ndinokuchingamidzai. Tine dare ratanga tiinaro vatonga vakasvika pavasvika panyaya iri kunzi ndeye makuna yatafambira munzvimbo yehwedza kwaHeadman Mubayiwa. Iko zvinezvi ndati nditore mukana unoyu ndinzwe mativi ese emhuri dzanga dziri mukati medare kuti vari kufungeni mutongo wapiwa. Ndichatanga nababa vandinawo. Baba, ndinokumbira muzviintroduce nemhuri yamakamirira. Ndinoitwa Zinyama, tisu tanga tamhangarirwa navaKingdom nyika. Vazinyama, muri kufara here nemutongo wapiwa mudare? Ndafara nemutongo because wabatsira kuti tibudirane pachena. Tizivane kuti zvinhu zvakamira sei. Panga paine pfungwa yanga ichitizvo isusu sevanhu vanga vasungwa satezvara. Ndanga ndichinzi inini ndiri kuita kuti ukama hwemuroora wangu nehama dzake hunge hwakaipa. But ndazouya nemuroora ndiye azotaura ega kuti ukama hwacho hwakamira sei. Saka ndiri kugutsikana nemutongo. Baba, ndingada kubvunza kuti pakanoroora mwanakomana vanga vachizviti baba mudare vakanga varipo? Kwaive inini handina kuenda. Saka ndakutaura zvinhu zvandakanzwa. Kwaive nevanhu vatatu. Kune ainzi Chinamu, koita ainzi Nyika Francis, then kwangu kuchita ivo vaKingdom nyika vari vatatu. Ndo vakatora pfuma asi aichaja nekutaura anonzi Francis Mabhinda okonyika. Okay. Saka ava vaKingdom nyika ndanzwa muchitaura mudare muchiti pakazoitwa maintroduction ndo pamakazoziva vamwe vekumhuri yemukadzi. VaKingdom nyika muchivaratidzwa imimi mainzi ndiani wenyu? Hatina kuuya kumaintroduction. Panoroorwa vanhu vakapedza kune vanoendako. Ndo vanopinda mumusha voudzwa kuti uyu akamira sei, uyu akamira sei, uyu akamira sei. Ipapo ndandisipo. Patakazoya isusu anga angowo mabiko ekufara kuti zvinhu zvafamba sei. Asi pamuchato wemuroora wangu nemwana wangu ivo vaKingdom nyika ndo vakataura sababa. Alright. Ko nhasi muroora zvaakuramba kuti haavazivi havazi baba vangu, munoti chii nazvo? Isusu patauya muroora anga angogara achitaura izvozvo. But chandisingazivi because mhuri dzakasiyana siyana. Ndizvozvo. Kumhuri yanyika kuti zvakafamba sei. Dambudziko rangu ndinetsa rinoita kuti vaKingdom nyika zvinetse kuti ndiwo baba wacho. Inyaya yekuti musikana uyu akarerwa nababa vaKingdom nyika kubva pamanapkin. Saka haatozivi kuti baba wake pavakazonzi pari kuzonzi uyu Kingdom akuti ndini baba. Zvakafamba sei because ivo vanyika vacho sekuru vakashaya. Saka paakashaya iye aingoti ndiwo ichi ndo baba wangu. Saka I don't know whether zvokutaurwa naivo vanyika vacho Kingdom nyika ndizvozvo kana zvokutaurwa nemuroora wangu ndizvozvo. Isusu hatitomboziva. Chandingada kutaura ndezvekwangu ini kwaZinyama, but kwanyika handizivi. Ndichida kudzoka pashona yedu isusu.
toti baba vanga varipo vakashaya tombo yakwazi nyama ndaona mune vana vakomana varipo imimi mukanzi mazosvika panguva yamunotisiya hapana here mwanakomana anonge akutora chidanho chekumiririrai sababa? Ndizvo chaizvo. Pane mwana anotora kuti izvo ndiye akumirira pandenge ndiri sezvandiri inini. Mukomana wangu mukuru ndiye anenge akumira panzvimbo yababa. Saka ipapo hamuoni here sekunge pakanganisika pakuti vanhu vanotadzirana mukurarama, asi muroora anga achingofana at least kungoacknowledge kuti no, ava ndi baba vangu, ndo vakazosara pakafani, baba vakandirera. Chikunetsa ndechekuti uyo ari kuclaima kuti is my biological, hazvisi munhu ari kuinherita mwana, but ari kutoclaima kuti biologically that's my daughter. Daughter is saying haasi. Saka given that situation, nyaya yetikutaura panapa haizi baba vari kusasara pavanhu, tikutaura nebiological father. Saka uyo ari kuti izvo handina proof, uro iye ngaandiprove kuti biologically is my father. So ndo I think pane dambudziko. And inini hangu my position is that hatisa kupindira izvodzo, vanofanira kudzigadzisa vega kwanyika. Ndochibata pane dzamanga musina kufambira, kungobvunzo hangu generally. Ndanzwa pakupinzwa nyaya dzemachechi. Munotenda here kuti zvoni mwana anosvika panguva yekuti anonzi ngaakate matais kana kuti ngaarambe vabereki vake nekuti zvitendero zvasiyana? I think paita kusiyana kwepfungwa. Kune vanhu vanga vachitaura nezvechechi havasingapindi. Ivo vanga vachikomenda nezvechechi, isusu hatina kukomenda nezvechechi. Mazviona kuti izvo ndatizvo inini hatina kufambira izvozvo, but ndakutaura semunhu anopinda chechi yacho. Kana kuchinzi kukata matais, chinhu chiripo chinotaurwa muchechi medu, handirambi izvozvo, but vanenge vachitiwo unofanirwa iwe kudimbura ukama kana kuti kukata matais nechero chinhu chinoita kuti utadzire Mwari. Saka for instance, iye kingdom nyika manzwa achitaura kuti ndakakura naye, nababa wake ndo vakatanga chechi yedu. Angoti kure akamba atadza kunamata, akabackslide, ndobva aenda kunyika. Saka ukama hwedu at that time, since even takakura tese takangosiyana negore wavo, ndakakata matais naye because ane zvinhu zvakawanda zvava kuitika paari zvandisingakwanisi kuti nditaure asipo, danga aripo ndaitaura. Zvaiita kuti inini naye tisina ukama huya hwatatinao tichinamata Mwari. So tinokata matais. So unokata matais, but haudzwe kunzi ukata matais naningi. Iwewe ndiwe unozotarisa wega kuti chiri kunditarisa kunamata chii. Even kana akaita mukoma wangu chaichai, kana achiti kana every time ndikasangana naye ndakuita zvoupombwe, ndakuita zvokuba, ndakuita zvokudii, ndinofanira kukata matais because zvinonditadzisa kunamata Mwari. So that teaching is there, and handione ichibva muchechi medu. Zviri kumunhu manje asingadi teaching yacho oti ini handichadi kupinda chechi iyo, which is a freedom, I mean kusununguka kwemunhu kuri munyika ine. Ndofunga mubvunzo wangu wekupedzisira baba, pakukata matais apapa zvoreva here kuti totini ndiri munin'ina wenyu hatichatofambidzani, kana kuti inini semunin'ina handichatoti mukoma nekuda kwekuti nzira dzedu dzasiyana, kana kuti muri kureva kuti kukata matais uku ndekwekuti zvoni mukufambidzana
handiti mimi maakuziva kuti mufana wangu anoita izvizvi handizvide zvaanoita izvizvi mukandiona ndiri kuita mabasa aya amusingade mosuduruka kana kuti kutokata ukama zvachose kuti inini ndakufamba nenzira iyi iwe wakufamba nenzira iyi hatichazivani. Kuti ndikupindure isu takazvarwa tiri 8 mumba medu hapana chinobvisa kuti tinoshare ropa rimwe chete. Saka ukama hwepanyama haubvi. Even nhasi ndikati munin'ina wangu kana ezvinezvi ndakakata mataizi naye but hazvibvise still kuti ichi munin'ina wangu. Saka it's not a choice. Hazvisi zvinhu zvaunosarudza kuti uyu munhu uyu haisiri hama yangu. You can't do that. But case yatati nayo it's actually physical. Vanhu vari kutaura kuti hatina ukama. Inini zvakafanana nemunin'ina wangu handikwanisa kumuti physical haiwa hausi hama yangu. But that was the nature of the issue yenyaya yatati nayo. Saka to answer you ndinokata ties spiritually in terms of kuti I'm protecting chinhu chakaiswa naMwari mandiri. But at the same time iye akandinongedzera akati mukoma wangu handikwanisi kuramba. Aiwa, ndinokutendai Vazinyama nenguva yamatipa kuti mutaure nesu. Ndokutaura kwaVazinyama vanga vachitaurawo maonero avanoita mutongo wapiwa mudare. Pari zvino ndichapa nguva kumhuri kwakabva musikana kuti ivo vari kufungeiwo nezvabuda mudare muzuva ranhasi. Rangu ndinoita Frank Wesere ndinokuchingamidzai zvekare tiri kuno kuhwedza kwa Headman Mubayiwa. Tine nyaya yanga iri mudare yemwana ari kuramba baba wake dzimweni dzenguva achitomboti ihanzvadzi yangu. Nyaya iyi ine matongerwo ayaitwa mudare asi tazoti rega tinzwe kumativi ese kuti vari kufara here nemutongo wapiwa mudare. Rega ndinzwe baba vemusikana vachitaura kuti vari kufungei nenyaya iyi matongerwo ayaitwa mudare. Makasimba here baba? Ndiripo makadiwa henyu. Aiwa, ndinofara. Ndinokumbirawo mutiudze kuti mimi ndimi ani uye mhuri yamakamirira inonzi mhuri yekupi? Inonzi Kingdom nyika ramana pasi. Ndakamirira mhuri yekumba kwedu kwanyika. Ndokumbirawo kuti mubva matsanangura mamiriro enyaya yamakaendesa kudare muchisungisa mhuri yekwaZinyama kuti nyaya iyi yakamira sei? Right, chikonzero chaita kuti ndisungise mhuri yekwaZinyama ndechekuti mwana wangu haachatauri neni, haatauri nevakoma vake, haatauri kunyange namai vake. In fact ndingangoti akatotiramba kuti atize hama dzake nokuti mutemo kuchechi kwavo we-Assemblies of God Spiritual Movement vanoti ivo cut ties kana nemuchishona cheka ukama. Saka ndaona kuti no, ndaremerwa mwana uyu ari kutuka mai vake, ari kutuka ini, zvichazondipa ngozi kumhuri yangu noda kwekuti mwana uyu arasika mugwara redu rechivanhu. Panga pachitaura mwana uyu ndanga ndichinzwa pamwe achiti hanzi zvonizvo muri hanzvadzi yangu takatokura tese. Hanzi mazuva elockdown taitoti pakanzi curfew ya6 imi motonzi wopinda mumba na6. Nditsanangurirei ukama hwenyu nemwana uyu, muri chii chake? Ndini biological father wake. Biological father? Biological father wake iye. I think zvinhu zvaari kutaura kaizvi anofanira kunge akakochwa somewhere kana kuti atori possessed nemweya chaiwo. Because a normal child like he semafundiro akaita mwana unokuendesa kuchikoro haangatauri zvinhu zvakadaro, saka kwandiri nini matatori mashura chaiwo kundiramba pakati padare. Mumhuri yenyu vanga vakazvarwa vari vana vangani? Mhuri wavo vatatu, vasikana vese vari vatatu. Ari wechingani? Ari wechitatu. Ko vamwe vana vanoti chini ngati behavior kana kuti hunhu hwaakuratidza wekuti ari kuramba mimi baba wake, ko vamwe vana ava ari kuvaona sehama dzake here kana kuti hapasi story naukama? It's like nevamwe vakava musikana mukuru noanotedzana naye, it's like havachatauri naye
iye ndiye akaramba kutaura nasisi wake, ndiye akaramba kutaura nasisi wake, ndiye akaramba kutaura navana vake, ndiye akazviexcluda noda kwechitendero chavo. Saka handichazivi because vanasisi vacho vangoti let it be ngatingomusiyiwa akaita sei akadaro. But pakuzotuka mai vakapa ndipo pazondikatyikamadza kuti mwana uyu akonzeresa ngozi kune vasina kuita sei vasina kumutuka mai. Chitendero ichi ndiye akatanga nacho here, ndiye akangotanga kuenda kuchechi here kana kuti chii zvakafamba sei kuti azouya kana muchechi? Chechi iyi yainzi Assemblies of God itungamirirwa nababa vangu vanove sekuru vake. Saka kushaka kwakaita baba vangu ana zinyama gradually vaita vachipanduka uvuchi vose vana vakurira muchechi vakaramba vachienda. Saka vatenga kudzinga masiblings angu ese, vakadzinga vanhu vekumba kwedu vese, vatungamiri vekuchechi kwedu vese, and then they quickly married my daughter. Saka kuti uyu semunhu akaroorwa achiregedza kudzoka kwatiri ari ikoko zvikamba zvanesa muVarambe akarichi ari ikoko, but mutemo yechechi akabva atanga kuchinja, mutemo yechechi akatama kuchinja uvuchi by now is a cult. Uvuchi akatomboona article yavo muFacebook ndogona kutongokuratidzai vachiti hendi yekumanjuzu, hendi yekumashe yekumanjuzu vada kujoina, let's join. Saka takamati chitendero chaita sei chachinja. Toda kudzoka kumashure uku pakashaya baba, muri kutaura kuti mhuri yekwazinyama iyi ndo payakabva yaita take over chechi? Ndizvo, because baba vangu vashaya musi wa 31 July 2020. Musi wa 10 August, 10 days after baba vangu vashaya, he announced mwana wake Philip kuti ndiye successor. Kuti akazviona kupi zvakafamba sei we don't know. Nokuti iye haazi secretary general wechechi, angari SG personal secretary wababa. Uvuchi kushaka kwakaita baba iye automatically haasisina munhu waimirira as secretary general. Alright. Okay, baba ndoda kuuya pamadoctrine emachechi apapa. Doctrine raifamba nababa wenyu ndiro here doctrine richirofamba nechechi iyi, kana kuti kubva pavashaya pane zvachinjwa zvamusisiri kuidentifya nazvo zvinhu zvaifamba nababa wenyu? 100% difference. Because baba vangu vaiyananisa mafamilies. You could preach love. Zvokuti zviri kuitwa izvi hapana chidimbu chechokwadi chizoitwa nababa. So which means kuti ivo vakuita zvavo zviri different. Saka kuti tirambe handinonzwisisi kuti zvinofamba sei, because ivo vakuita zvisiri maringe neshoko raMwari chairo, vari kuita zvavo zvakatosiyana zvachose, ndosaka tine dispute. Tiri mudare ndaona mwanasikana wenyu achitaura, ndatova neconfusion bandiri kuti ndigogo wake ndimama wake, chii chake changa chichiitika, because pane nguva dzanga chiti ava ndimbuya vangu, dzimwe nidzengomboti ndimai vangu. Ukama hwakamira sei? It's like inini ndini third born yamai vava, ndimai vangu. Zvandiri third born yavo, peculiar mwana wangu uyo mwana wangu third born yangu. Zvokuti hongu akakurira kumba kwedu kuna mbuya vake, but mbuya vake havazi mai vake, ndimai vangu. Saka zvokuti peku ati mbuya vake ndimai vake handizivi zvinotorevei. Ndosaka ndamhanga ndichiti makuna-kuna, because kuti kune mwana wangu hasati zvaitika pasi rino, atori makuna-kuna chaiwo. Zvinobva kuda kuti Mwari atopindira. Kona mai vake vakabereka Peku uyu, ukama hwavo hwakamira sei? Ndofunga papa yatsanangura pai kuti namai vake havachitauriwo vese. Reason being, mufundisi mukwasha akataura kuti dzingai ambuya vamuchechi ihuri, mukwasha achitaura ambuya. Ndosaka ndiemphasiza kuti makuna-kuna. Mwana wanguwo kubva aita sei ataurira amai vake kuti amai vangu ihuri. Ndosaka ndazosvika kwamama kuti no, mwana uyu achandisira ngozi mumusha, ndoda kudhotiri nekuchechi kwavo. Uvuchina mai vake still zvaanoita kwandiri ndozvanokuita kuna mai vake. Ndoda kuuya paishu yevakwasha. Pakaroora vakwasha, vakaroora kunani? Vakwasha vakaroora kwandiri. It was well after baba vatofa. Vakatouya kwandiri.
confusion iyi yekuti vanoti zvoni zvomudare havakuzivei ivo vakauya kuzorora kwamwari chii zvakonzerwa nei? It's like avakuda kunzwika nechigunwe. Ndinofunga mukomana paabvunzwa baba namambo kuti pavakanora panga peinani ataura vanhu vatatu achiti mumwe wacho ndini, meaning kuti atokonfirma kuti ndaive ndiripo paroora, ndini ndi baba vake ende amai vake vanga varipo. Ko baba vemukomana panga pachitaurwa ndatozoshamisika muchiti vanotokuziva ende munotozivana zvekudaro. Ndine nguva yandavabvunza ndikati baba, ko imimi tomboti manga musingazivei mhuri yemusikana asi matsanangura muchiti zvonizvo pakazoitwa maintroduction mukazoudzwa kunzi uyu ndiye nhingi uyu ndiye nhingi uyu ndiye nhingi, ko hindava vanga vachiramba vachiti zvonizvo havakuzivei imimi? Baba is only yandataura kunzwika nechigunwe. Lakumozi nyama baba mukomana takakura tese kubva iye panga form 1 andiri form 1 kusvika enda kuUZ takatokura tese. Sometimes part of his life yesondari school aitogara kumba kwedu, ofuchi hapana chaasingazivi chekumba kwedu. Iye lakumozi nyama uya mukadzi wangu anomuziva, amai vemwana uya vanomuziva zvokuti ese makuna I don't know mapipi here kana kuti masaramusi here nyaka yona ndichanzwisisi kuti zvinhu zviri pachena chena zvakadaro zvavari kuramba. Asi makaitarisa nyaya iyi tombonangana nemwana wenyu makamutarisa pfungwa dzake dzichiri kuita zvakanaka here? Because handingati inini munhu andirera andikudza mubereki wangu ndosvika pakumuramba ndobvunzwa kunzi toti ndimai vangu ava ndiani vakwawo ndoti ndisisi. Ari possessed. Ari possessed, that's the only what I can say. Ari possessed. She's not normal. Hey, saka iko zvinezvi mabva mudare mutongo wapiwa mudare mafara nawo? It's like pae I think kuti ivo headman mubayiwa vazongoti chenjerai ngozi kuya muri kurira kumhero yenyu kwandiri is fair because inoita sei I respect by wakwashi kunyange vasingandi respect but mutongo wabuwa na headman kwandiri is fair kunyange zvangu chazoda kuisimudzira mberi because kwakaita mafamilies 2000 muZimbabwe vanopinda chechi iyoyi zvakutorevawo futi kuti 2000 families dzapinzwa ngozi dzakaita 10,000 families dzapinzwa ngozi. Saka to my own view dai hurumende yatopindira taona chechi isa survive muZimbabwe. I think tambopabata zvedu but paroramba pachindiremera. Muri kutaura kuti imimi ndimi makatambira rora yemwana uyoyo hongu akatochata mukatofamba naye paayo ndizvozo chaizvo. Zvinoshamisa. Saka vakwasha nei vasina kutya kwechiremerera chinopiwa vana tezvara makazvitarisawo imimi? Ndosaka ndichitaura kuti imakuna because ukama hunoremekedzwa pachivanhu chedu pachivanhu mukwasha natezvara ambuya nemukwasha ivo charinozviita nechivindi chavo kunyange neni chinondondityisa handitozivi kuti vakatsika pai kana kuti mwari wavo mwari rudzii anoti pesana nevabereki zvakadaro kunyange iye harespect kana ukama chaiwo generally haatodi. Mataura mukati amai vapeku vane time yavakasumudzwa muchechi vakadzingwa muchechi vachinzi ihure. Ko iye mwana wavo musikana uyu peku uyu panguva idzodzo aiitei uye akazoitei mushure mekunge amai vake vadzingwa muchechi vachinzi ihure? It's like akangatorimo muchechi akatosimuka chochira maoko pachidzingwa mai vake, which means kuti handitoziti mwana wangu akainitiatwa kusvika palevel ipi ndangodana kuna mwari dai mubatsira because I still need my daughter, I still feel for her kuti dai mwari akatomuchengeta kusvika arealize. Amai vapeku variko? Vapenyu varipo vangori suppose ndai vatoya nhasi, it's only vanga vari paduty. Vanotiwo chii nekuchinja kwaita mwana? It's like mazuva ekutanga vaichema kusvika vazongoona kuti let bygones be bygones, but semwana haungabva wamurasi like that kuti pachauya achikumbira ruregerero obvious as my child, as my daughter ndongomuregerera
but zvinorwadza. Saka makazvitarisa generally zvese zvaitika madevelopments aitika panapekwe kuti imimi haachatoziva kuti muri baba muri hanzvadzi, akaona gogo wake haachazoti ndigogo ndiamai. Chivanhu here chii chakaitika panapekwe? Ndosaka papa headman baiva vati ukadzingirirana nebenzi vanhu havazozivi kuti benzi ndiani. Saka isatongoregedza takungotarisawo kuti Mwari tongai, because iye ndofunga level yakwamishineta nayo yakatokurisa zvatoda kuti Mwari atomudzikinura. Saka apa matanho amuchatora iko zvinezvi kuti mubatsire mwana, nekuti pamwe mwana akagarwa hatizive, pamwe mwetsvina hatizive, kuti mumubengenudze arangarire kuti inini mhuri yangu ndeiyi, ava ndivana sisi vangu, vanina vangu, ava ndi baba, ava ndi mbuya, muchaita sei? Because zvakaoma. Izvi zvakutoda Mwari pachake. Asi next step yangu ndichasvika kuna She Tsoswe. Kasvika kuna She Tsoswe, if ndichinvhura minister weheritage ndichataura naye, because mwana wangu and I don't want to lose it whatever cost. Kunyange ndichanyarara hangu but hazivi kuti nyaya yapera. Alright, tinoda kutora like zvaitika kwamuri izvizvi, mupewo dzidziso kumhuri yeZimbabwe, munoti chii nechitendero tichitarisana maererano nekuvaka mhuri, nekuti chitendero chinotarisirwa kunge chichibatanidza mhuri, asi nemaonero andanga ndichiita mudare panga pasisina kubatana. Zvekuti dai panga pari pairi pane dzimwe nzvimbo pamwe vanhu pamwe vaitobatana makola. Chechi roho yayo ndeyei, ende imimi kwamuri iri kukushandira here that role? Inini pandiri panapa nditoriwo mufundisi, ndiri Reverend Father. Kune vanhu community inongouyawo nje vasingapindi kuchechi kwangu kwandinopinda vachitsvaga assistance. Mhuri dzinenge dzapesana vanouya for counseling kwandiri. Izvi zviri kuitika izvi ina ndisanda zviona. Kumhuri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo kuti chekutanga kudza baba namai vako sezvinoreva shoko raMwari. Chechipiri nchekuti patinoenda kuzvitendero izvi ngatinyasoona zvitendero izvi is not satanic, hazvizi zvesatanism here, hazvina macults here mukati. Tofanira kuongorora kuti tione kuti zvinhu zvacho zvakamira sei, because kumhuri yeZimbabwe zvinhu zvakadai zvinotyisa, zvinototyisa. Of which I'm worried kuti this church akaramba chiexpanda, meaning kuti mayouth at the end of the day nyika yese chapedzera dzangu ngozi, nyika ingozi, then tinopararize Zimbabweans. Alright, ndinokutendai baba. Ndofunga mazvinzwira baba vachitaura zvabuda mudare raHeadman Mubayiwa. Panga paine nyaya inokatyamadza, mwana ari kuramba vabereki vake, haachatoziva kuti baba wake ndibaba here kana kuti hanzvadzi yake, ambuya vake vakamurera haachaziva kuti ndimbuya kana kuti ndimai. Nyaya iyi inyaya inokatyamadza sekutaura kwandamboita. Baba vanga vachitaurawo maonero avari kuita, matongerwo aitwa mudare, uye nepfungwa dzavo kuti chii chingave chaitika kumwana wavo. Ndinokutendai nekuramba muchiona Sly Media, ndichingoti rambai muchifollowa, kulike nekusubscribe uye nekushare maprograms ese anobuda paSly Media. Ticharamba tichiteera nyaya iyi kusvikira tasvika kwainoperera, tichikupai maupdates kuti chii zvazofamba sei munyaya iyi, nekuti inyaya inokatyamadza zvikuru, especially ichiwanika kuvanhu vechitendero.